2034 to be cleared up soon. ZANU-PF says, as party, we are preparing for our upcoming October conference. Nizana pena mashoko arikuda panguva inoi. Kuonekwa kunzi ZANU yotaura pamusoro aiwa penhau the conference cheto muna October kuchaonekwa kunzi ndo kuchauya kuchiselectewa kana kuchionekwa kunzi the ruling party ZANU-PF icharamba ichienderana ne 2030 plan yayo here oro mutungamiri wenyika yeZimbabwe is now going to step down. Nizana pena mashoko obudanyogwa panguva ine arikuonekwa kunzi ane munhu pasi toti subscribe like utombe bell icon. Panapa tichipinda mubepa nhau the Daily News vanobudanyora chiti ZANU-PF's annual conference scheduled for October is set to provide a definitive position on whether the former liberation movement will implement its much debated 2030 resolutions. So says the ruling party spokesperson Christopher Mchangwa, who also reiterated that the ZANU-PF is too busy working to build a modern Zimbabwe to be consumed by succession politics. This comes amid the party ongoing campaign to keep reluctant President Emmerson Mnangagwa in power beyond 2028 when he is due to retire. It also comes after liberation struggles toward Rugare Gumbo recently said that ZANU-PF should carefully manage its divisive succession politics. Domashwa rubuda panguva inoi anotaurwa naChristopher Mchangwa panguva inoi kuri kuonekwa kunzi vanotaura pamusoro pe congress ichange iriko muna October, but panguva inoi kuri kunzi naChristopher Mchangwa vari mubishi kugadzirira nhau yekuamenda aiwa yekuita kuti vakwanise kuamenda the constitution kuti alawe mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti aramba achitonga beyond 2028. This is just a hint yakabva naChristopher Mchangwa panoonekwa kunzi he is in support ye2030 plan achiti kune zvakawanda zvisati zvaimplementwa nemutungamiri wenyika zvakanga kakavha paplan yake ye2030 achiti by 2030 panyika yeZimbabwe tifanira kunge yasvika pakati. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section yedu mafunguro enyu, musana subscribe like achitonda on the bell icon.